Damira pamberi pedera mambo mtasa. Damira pamberi mambo mtasa. Damira pamberi pedera mambo mtasa. Damira pamberi pedera mambo mtasa. Zvese ari chokwadi. Izvo chatangire chokwadi. Pacharaswa nemhosva. Kana chamswa nemhosva. Mwari batsirawo. Mwari batsira. Ndozori kutabe. Ndobva unyanga. Wachunda wakatohanzvadzi yangu wakagara naye 24 years wanayo wakabara vana wavo 9 2 akasheka vasane 7 wana ivavo wachunda wakandoya kozisa mukati yemusha kwaMutape wachunda wakazona kudzisa hanzvadzi yedu mukati wemusha wacho hanzvadzi yedu hatizivi kuti yakapara mhosva yakadini kana kuti sei takazondoona hanzvadzi yauya mukati wemusha saka inini kuti ndibvunze wachunda pfuma ndakaona kuti wachunda kuti kuwira kwacho kwakutonetsa saka indati ndega ndiyo kwavo mutasa andibatsirawo panyaya yangu pedze izvezvezvo wachunda mwana wake first born yake yoenda kotora mwana wangu inini kuisa futi mumusha mwavo wotopururudza mururu wakabawa nehanzvadzi yangu yakadzinga iye wotoedza mururu mumusha kuti taane murora kuti adhivhane chekuti isusu hatigoni kubvisa pfuma pakati rwatseva utaura kuti muzukuru akanorora mainini yes makuna kana advantage yekuti vazi inini WelcomeType haubvunzi pfuma waiti sei tanogara naye tonodzinga wodzoka futi mukati wemusha aiwa it's okay taizwa sumukaiba Damira pamberi pedera mambo mtasa. Damira pamberi pedera mambo mtasa. Zvese andizvo chokwadi. Pacharaswa nemhosva. Pamusaro wechangamire mambo mutasa zvataurwa ndisekuru Mutape manyipo pamberi pedare. Inini nyaya yangu iri pekuti mukadzi wangu ndakarora musha kwavo ndakasvika samukuru anondiorapa pakaenda samukuru kumba kwavo kuorora akatambiwa nababa wacho wakadaidzwa wakaramba kuuya sekuru wako kwabasa kwavo ndisati ndaenda kure changamire nyaya yarapa iri kwainyaya yakawanda ava muchona warapa ava ndiwo waya wane mukadzi wekuti wane macheka nzombe saka sekuru nambuya nyaya iri pekuti iwewo hawafaniri uri pana macheka nzombeba yekuti mwana wakachinja namacheka nzombe mwana wedu pakaita mwana wamhosva musha medu ndakawafonera sekuru wekuno kundozvaita tete sekuru wakaramba kuuya akati ano zvatete namamai nandizvipindiriba hazvakanaka kudare rashe ndakafonera sekuru nyaya yatete yakwenda kudarira mambo rashe nemaunga sekuru wakaramba futi kuuya akauya kunyaya tete wavo munina wavo ndiye akauya nemudzimai wake nevamwe wana sekuru wokwaba mukuru ndo akauya kudai izwai nyaya yamacheka nzombe iyo haisiri panyaya yekutaurwa ba nyaya yekutaurwa bambo iri kunzi imimi muri kuramba mukadzi after 24 years musina kuroora ndo pane nyaya ipa ndiyo nyaya yakamangarwa imimi chatoda chekuti mutaura kuti ndakaroora then give us the proof kuti makaroora ndakaroora changamire makaroora tipei tione makaroora mukadzi wacho uri mukadzi hapana mukadzi ari kurambwa wacho pana mai akabara mukadzi mai rapo ko mukadzi wacho uri mukadzi ari kumusha ko iye munhu ari kurambwa wacho hauri kudari sei panobviswa mari handiti anononga
tozwa kuti wakanhonga mari eri yekuti kuroorwa iwo amai aripo aiwa kuiye chamutasa uye chiyari yakaroorwa akaroorwa asimaika ende totoziva kuti rizeri yarurambirwa ndei kusauya kwake iri mumakubvunza rora pamwana kuti wachihure arumborambirwei ashaya mari kuti auye ndati ari kumborambirwei iwe bambo urambirei mukadzi Takambata ina macheka nzombe mu. vakambata ina macheka nzombe mumba ndosakasira kuuya Ari kunyara kubuda mavideo ya ruma saka paya futa ni makamvunza anakuya izvo zvanakuya. macheka nzombe uya mucheka mutse uyu musvipa uya akaita suti yeblack musi uripi macheka nzombe aripi right izwaika inzwai mutemo zvaunotaura manje nyangwe bhaibheri rinotaura kuti chinhu chinorambisa mukadzi ufewe adhautari zvino uyu akabatwa uyu achifewa abatwa achifewa makuti tipe rora on top of kubatwa ari kufewa makuda rora mazuva ano manje makamboerenga here this high court judgment yakaitwa mai manje makaiverenga here mukadzi akabatwa handizvo nenyaya dzeadhautari akazidzorera chii dzorera pfuma in other words afana akatodzorera pfuma yatsvadzi yenyu idzorera uyu pfuma iyo because uyu anaoramba mukadzi basi mukadzi akazviramba akafewa wakachekwa ndinzombe uya uripi pacheka nzombe apo here macheka nzombe bana kuti asati asvika alright it's okay asi andingamuona pane nyaya yacho mukadzi wake yakauya before this court mukadzi wake akabatwa namacheka nzombe mukadzi iyeye akabatwa namacheka nzombe ndiye ane hanzvadzi iri ndinoda rora imi munomirirei kuti pamutange paita nyaya kuti muzobvunza nezvikwereti and on top of that mbuya sumukai mbuya mbuya uyu mukwambo uyu munomuziva here mungomuziva ndiani wenyu ndiani ndi mukwambo wakaroora here mukwambo hana ko izvi zvaro takauya kumakonyi akabhadhara izvi musi wa7 February 2000 Don't try to be too technical mukoti muno muda kutsvaga katechnical inini vanhu vese imi pamakaroora ndipei renyu imi pamakaroorwa rakasainwa ndoda kuona renyu imimi pamakaroorwa ndipei bhuku renyu ndoda kuona rakasainwa ndipei bhuku renyu saka sei muda kuti vamwe vakuroorwa ngavasaine imimi pamakaroorwa hamuna kusaina ndiyabawani rakasainwa ndiani nekuti chakamire mukada kuti bada pwendi kavabvunze kuti musi wakasvika mukwambo mbuya anga aripo here musi
Mirendi pa direction. Ukatokana nyaya dzawo. Mbuya ngari kweli apo kasvika kurura. Makutotekesana mbika. Wewe tofana kubata hwani wenyu nekunyepa. Hwani wenyu tofana kutomudya nekunyepa. Because you cannot tell me kuti uya ndakarora. Iwe woti hana urora. Ndosaka tati mukadzi wacho uripi chakurorwa kapa. Ndiye anofana kuti vanhu zvecho ndakarorwa kana kuti hana kurorwa. Saka imimi for 24 years mamuri kuti mwana uripi. Aisaitoga kuti vamwe uchi munhu uchafunga umwe uri kutoshaya. Pavakambobvunza asati ashaika. Kodai uyu watokudhuze nekufa kawo. Dai akafa asati atora mabuda kuti. Asi baba vakatobvunza kuti ona ini ndihwara. Mukwaatadza hedu zvese. Mbuya pandiri kudai inini ndinotrasta vanhu vakuru kuti vataure chokwadi. Muri kuti imimi zveshuwa iyi mari yemuromo hamunomboizwawo nezvayo. Handinamboizwa be. Kana kuti maamusipo pakarorwa munhu. Maamuripo here? Nimushama cho ndakasosimuka hako asi mirai. Mbuya manga musipo pakarorwa munhu. Saka hamuna chamunoziva. You cannot stand in this court as a witness. You are wasting our time. Pakarorwa munhu mamusipo. So you know nothing. So you cannot be a witness to something that you don't know. Asi murume wangu akanditaura. Murume ndiye. Yakayamari. Mwana uyu ndiyo inchaisha here msikana. Mwana wangu yakatedzera neuyu. Saka imimi pakarorwa mwana mamuripi. Ini handisipo. Taurai makarambwa. Makarambwa here. Taurai makarambwa here. Makarambwa ngekufewa. Handinambofewa ba. Saka makarambirwei. Pane zvakandoitika mushama wacho masi handinamborambirwa ndiyo nyaya yemuta. Aiwa, kana mauya kudare kuno mbuya munotaura zvese. Asi handina Zvekuti azazi pane zvakaitwa musha zvingava zvakudzingisai musha zvii. Chii makadzingirwei. Ini handinambodzingwa. Mbuya mati manga musimo pamusha mamadzingwa makadzingirwei. Ainenge ito nyaya yebarika aonekana kuti. Barika munobva barika rei. Ndimi ne muri unyengwa. Anenge unyengwa ndimi. Saka muri da nyaya barika rei. Mbuya musatori nyaya barika. Kana munhu aine barika munhu wani anenge aine barika. Muruzwa. Anenge aine barika munhu wani murume. Ndiye ane barika rake wakadzi wakaungani. 2. Iwe mukadzi muri 2. Mukadzi umwe naumwe anenge aine murume wake 1. Hapana wana warume 2. Mazwa mbuya. Mumarriage munhu anoita barika ichi i1. Muruzwa mbuya. Anoita barika ichi murume chete. Ndiye ana wakadzi wangani 2. Asi hapana mukadzi wana warume wangani 2. Muruzwa. Saka zvokuti munetseke nebarika handi zvenyu. Chenyu kutambira shuka nenyama zvauya nani ababa zvatopera. Momirira zuva renyu kuti nhasi baba uripi mogeza. Momirira baba. Musi wacho uri kwani kwenyu. Zvatopera. Zvino kwamakaenda kwacho kwamakasvika muri kusina barika muri kwere. Ndakagara baba pedu. Aiwa. Saka chiri nane chiko kutiza hako munhu unotoona after 2 weeks. Ndekubva kwagara kubva kuti handina. Kubva kuti sister makapikira here usister. Anopikira kupasina kana zvitona nekuenda kumba kwedu. Mbuya ngani kutaure mbuya. Mbuya asi mama ane chikomba kana. Asina kana chikomba baba. Saka. Mbuya. Mumba kana wapinda ka. Munotapira. Ukabudamo mbuya. Unofunga kudzoka. Wespani chonongo wakushaya kunzo. Mazwa mbuya. Mazwa ane mbuya. Ndozvizwa. Kana mama jaira kuti every Friday ndotatwa. Friday ikasvika munozwa ropa renyu kutamba kupisa rese because Friday yasvika. Your body is used to every Friday get this. Zvine mobuda mobvata handisina barika ndakubva kogara hangu ndega kogara ndochembera hangu ndega. Kana ina wabereka wangu wakatodzika ukazviona magariro andakaita azvo. Wakati mwana wedu uyu zvino utitore mwana wedu. Zvino magariro enyu mbuya ari nani here kupane yamamu. Angatori nani nezvina ndiri kuona ikweyo. Angatori nani kurarama kwandakazoita nevana vangu. Saka izvozvi muripi? Ndimumba kwedu. Mumba kwenyu. Saka apa mauyuswa uyu nemukomana wese. Mukomana uri garepo. Yogara nyanga.
kugara nyanga. Saka akutora isei kumba kwenyu kuti muite witness zviro zvamusingazivi. Kuvura ukwidza ibhazi kuya koti nyepera mana. Kotaura nyaya yerora yemamusipo. You are not here and you want to be a witness yerora rakaitwa musipo. Ko kukwidziwa bhazi izvo zvezvo. Mbuya mati mimi makamusisima mumushawo. Mbuya mati murume wenyu wakakutaurira kuti mwana ana kuona. Murume wakazobva mumusha make umu kuuya futi kumba kwenyu. Kumuteera futi. Aiuya. Waiuya. Asaka munoramba nazvo mbuya. Mbuya. Chamakachinja mbuya. Mubarika hamuna kubudaba. Asi chamakaita makachinja posto. Posto ndio makachinja chete. Munozwa mbuya? Pamamurika makada kuti muite kuti vanhu vafunga kuti hamusinei nababa. Asi muine chekuita nababa. Because baba kana anga ari kuyoko, anga ari kuyeko kupai maswiti badzi. Wauya kotaura kuzvikwa zviri. Kuyeko kutaura nyaya badzi. Aizotaura nyaya aita sei? Nyaya dzaizouya aita sei? Hapana changoita. Saka muda aifambira nyanga vhura fambira kunza mafuta. Wauya kutotaura kuti wana zviri zvakati. Kwautodzoka? Kwabva Kwautodzoka? Imi mbuya izvi. Mbuya. Mbuya ngati kutaurei. Kana muizwa kuti chimu pane chinonzi toffee sweet. Munozwa? Toffee sweet. Wakuru nevadoko wese vanochifarira. Munozwa ndira mbuya? Hamumiri pamberi pangu amuchindinyepera kuti hamudi toffee. Munonyepa ivi. Kuti vati baba vangu abva kwaruba kuenda kubuda nyanga kuvira kuuya kotanda kuti wana usikuirirana wana wazondinetsa bye bye mwana bye bye imwe wairarepi right kwaiye kutaura nyaya dzine dzairarepi chechi pamakarorwa mbuya pamakarorwa mamuzi kuchechi here saka chechi yenyu yakazotanga kuzviramba mamo chechi yenyu yakazotanga kuti usarara nemurume iwe waakurara nemurume imwe mbuya izvi mbuya tofi idyai makanyarira isi mhosva svisvinai tofi ngeyenyu hazvina mhosva mbuya because munhu wese unozviziva kuti kana mukadzi aroorwa anodya tofi murume aroora anodya tofi asaka svisvina tofi unodya bota vanozviziva izvo it's not a secret then you cannot come here konyepera kuti tofi handii bota handina mbuya chechi yedu haidi bota ichechi rudzi iyo machechi akawanda echipostori yenyu aya akandiwa kuti baranai muwande semagungwa wandai semavhu muda kuwanda ngekugeza imi musadaro musasoye muchinyepa pana mbuya panyaya yerora iyi hamuna chamunoziva bambo nyaya yerora iyi kuti ifambe tinoda kunzwa muroorwi kuti wakaroorwa here kana kuti hauna and we want to know again kuti uzowazobva mumusha chiri kuti urambane nemurume uyu chii totaziva kuti zvinowarenda here kuti zvaari kurambirwa mupiwe roora kana kuti hazviwarendi kuti mupiwe chii imwe nyaya yemataura yechitu thats incest makuna andizvo hapo panyaya yechii yenhasi imi panyaya yenhasi kana yemakuna yapo chiripota yemakuna iri chii yega incest todhira nayo ichii iri yega for now next komana next court muroorwi mukadzi weuyo tikumuda panapa ndiani nyaya idzi hatingatauri nenyaya yekuroorwa kwemunhu wachakaroorwa hapo saka anotitaurira nenyaya idzo ndiani ende toda kuti munhu akonfirme kuti zveshuwa mari yakarisivwa here mumushai and you cannot tell me kuti munhu iyeye handiti paakaroora uyu mumusha menyu hapana kana witness inotaridza kuti tete anga akaroorwa hapana kana one witness inotaura kuti tete anga akaroorwa kana musi wakaya kuzi tisi tine munhu handiti
pano tisi ne munhu anenge mushaiso unenge wakazara asi munhu ongoya $50 yake wakoma nango yatiti tisi zviwane ndii ndine munhu ndichazodzoka asi musha unenge wakadii. Yes bambo imi makazi ndi musamukuru kwe musoro yechangamira. Yes Ndoitwa nowachiwo ndini ndakaita samukuru kune boni wangu zvakaita ngezvekuti paibarika saka usekuru uyu mai wacho ndiyo wakabva mumusha saka pane sekuru mwana wekwamaiko ndiye tangari angari padara kana nhasi uno pane zviri apo kodi yacho tinaye yasekuru yachitaura naye tiri kukonfirma ungogona kuzika pane zviri apo saka sekuru wacho uripi uri nyanga awangu wasipo baba pakadaidzwa kuroora saka tikuda chiitai kuti sekuru iyo pa next court sekuru iyeye nehanzvadzi yani yake wauye kudare nyaya iperi pakanaka tora icho hande yedu